Sabhuku ndavasimudza sa sa witness wangu. Eh, nyaya yandadaidzira vanhu ava kudare Chipo Ncube na Machona Barangwe ndokuti vakatukana eh, zviya zviya zvekupopotedzana muvillage kwatovira e, vachitaura mashoko asingatenderwi kuti nyange ndikwanise kumataura pamberi pevanhu e, ini ndichizvinzwa ende vachinyatsoziva kuti mambo vari apo zvinhu zvakaitika nemusi wechina saka muno manga muine nhamo bhodhi yaitori mumba ndobva ndanyarara ndikati ngavambotanga vapedza chii nhamo saka vazopedza kuviga ndakazotuma sabhuku saurembo kuti vaende vanondidaidzira machona barango nachipo ncube nditaure e, pamusoro pemashoko avo avakanga vachidi vachitaura saka nyaya iyi takazoitaura nezuro sabhuku varipo pamba pamambo e, mashoko avakataura ah, vari vaviri e, vakaratidza kuti ava mai ava vanonzi Chipo Ncube vane mashoko avaidzosera kune uyo anonzi Machona Barangwe asi havana mashoko akashata avakataura akawitnesiwa neuyu asi uyu mashoko aakataura kuna mai ava mukadzi wemunhu vakataura mashoko asingatoiti andinoda kuti makorokota aende kuseri navo zvinova zvakawitiniswa nasabhuku mashoko akataurwa neava vachitaurira mai ava vanova mukadzi wemunhu asi ini samambo ndakamanzwa ende zvanga zvisingatotenderwi kuti vataure mashoko iwayo saka ndataura navo ava judgment handina kuipa nezuro ndakati ngavauye kudare nhasi asi umbowo ndavachi ndavanawo wavabvuma ndosaka ndadaidza chapupu chakatendeka chinonzi sabhuku saka imi mai imi neuyu muchinda uyu barangwe nevatori venhau moenda kuseri kune makurukota ndoda kuti mungonoti gagaga mashoko awo akataura uchitaurira mai ava nemashoko akataurwa namai ava handii nyaya yacho akaitaura nezuro saka ndakuda kuti unotaura mashoko awo akanyatsotaura chaiwo chaiwo andinoziva sabhuku moende Ini baba machona mashoko amakataura kwasabhuku apa kwamambo ava sunungukai futi mashoko amakataura sokuti mambo vaiti maikandidzira ava vakazotaura zvakashata kwamuri mani saka vamachona tangai kutaura chokwadi pamusoro mutaurisi ndingati hangu inini ndakapopotawo ndiri kumba kwedu ndapopota ndiri kumba kwedu ava amai ava vakabva vandinda ndichipopota ndiri kumba kwedu ndobva vadavirawo vari kumba kwavo vadavirawo vari kumba kwavo ndabva ndanzwa kuti asi ah, chokwadi amai vakutodavidzana neni ndabva ndavabvunza kuti saka mama ivo makutodavidzana neni ka ndobva ndakatanga kuvapotsera mashoko asingaitiwo kumataura kwavari ndaitotuka ndakati kana muchida inini mutaura nezvangu kana makuda kuti ndiite zvekuti muda kukwirwa neni muda kutaura zvekuti ndikukwirei because kana neni ndotoda zvekuti okukwira iwo ndakatotaura mashoko akatowandisa taure akawandisa ndokutotaura kwandiri kutoita hakuna kumwe kwandiri kutaura kunodarika iko nyaya yatakatotaura nezuro saka so mahighlights atiri kutopawo kuvanhu nyaya yanga ifanirwa kunge yakadai yakatoitawo nezuro hande saka chokwadi ndakataura kuna mai ava zvisingaiti kuti hangu nditaure ndakataurisa mashoko asingaiti ndiri mwana mudiki kukwavari handina zvandiri kupokana nazvo kuna mai saka pari zvino mai motaurawo mashoko enyu amakakandidzira kuna amanzwa mambo zvinhu zvakakandidzirana asi makakandidzirana mashoko asingave ekutuka asi kukandidzirana makakandidzirana zvakaitika ndezvekuti ndakabva kunhamo ndabva kunhamo zuva rovira ndobva ndasvika ndobva ndatanga kuda kubika ndakuda kubika ndopandakadaidzwa namai vake achibva kunhamo ndobva vandaidza pawaya vakati sahwira uya kuno ndisahwira wangu chaiye akandigamuchira vana vangu vose vandapedza kuzvara ndobva ndasvika pawaya paya ndobva vati ah, sahwira wandionerawo vana vangu zvanga vachiita panhamo zvanga vari kuchiita kuti nhamo sahwira ndanyara sahwira kwandinyadziswa kuti zo ndiri muroyi pazere vanhu vakadiya sahwira ndobva ndati sahwira wazviona ka ndaimbokutsiura sahwira vana vako ava wakavaregerera uri kuona umwe uyo akapara dzimwe mhosva vana vako vari kupara mhosva dzimwe dzinochisa asi iwe unenge uchienda uchinovabhadharira mari uchiitira kuti zvoma vasaende kujeri vasasungwe chitarisawo nenhasi vakudi vakukushungurudza saka ndozvandakangoita ndobva ndadzokera kumba wangu saka mukadzi wake uyu uyu ndisevera wangu uyai munhu anga ari pamba tichitaura ndobva auya ndobva atanga kuudza murume wake kuti imwi mai liya vanga vachitaura namai vako kuti zvakati ndopakati achitanga kusvika ndobva atanga kutuka svika iwe ndobva atanga kuti mugodhoi wako kanyokako ribenzi remunhu wanga uchitaura namai vangu wapuweni wapuwa ng'ombe here taura mashoko ekukandidzira makakandidzira iwoyo ndo andakataura right makudzoserawo ikoko ndobva ndati aa iye ndiye aindituka ini ndakati naiwo machona ko unondituka kuti ndadini mai vako ndovandidana papa nekuti anga ataura achiti gore riya wanganditi ndakaba ng'ombe yako we wakanditi ndakaba ng'ombe yako negara usinishungurudza pano tsi vana vangu vane kubira zvinhu zvako vaigara vasikubira zvinhu vana vangu vasikubira zvinhu zvako ndipo ndakanaye machona ko uri kundituka ndadini mai vako ndivauya vatsondikomedza kuti sahwira ndanga ndaone vana vangu vasindinyadzisa pasere vanhu panhamo ndozvangu anditukire kudaro machona wakandituka zvimwe zvokuti ah. Ini ndina sabhuku ndiri kupupura zvangu kuti mashoko iwoyo zveshuwa vakamabvuma ndakatuka zvinonyadzisa avo vakabvuma kuti ah, mhinduro yandakopindura ndaipindura ndichibvunzawo kuti a ah, ko muri kunditukirei ndokukandidzirana kwavaita mashoko ndinofunga ndozviripo handingapupure ndisasabhuku avo vakabvuma nyaya dzavo dzekuti vakatuka zvinonyadzisa vachituka ava asi vanga vatanga nenyaya yekuti vazosvika vandimai vemukomana uyu vachiudza ava vaitotsvaga maadvice ndibatsigwe pavana vangu nekuti mune problem mumusha memukomana uyu yavari kuda kuti vasolvegwe asi channel yacho ndeyavari kukangana chete kuti ingasolvewe sei kusvika vokandidzana namai vepanext door tatenda Right. Eh, sabu pamashoko atakataura nezuro imi muripo pane zvasara? Ah, mambo hapana. Vataura sezvazviri. Sai zvazviri mataura atakaita zvo. Ndangangotanga kuchinja ichogwamire but zvatataura. Ayo zvatokepchiwa. Ini ndakazvinzwa ndosasina need yekundidii. Asi vamwe vanga varipo ava ngavataure kupipi vave nemusoro wemazwi kuti vakanzi kudii mataure matauriro aita pamukadzi wemunhu. Hmm? Aiwa ndati vanozevezera ava. Saka right. Mm, nemi mazvinzwawo. Mazvinzwa ka? Tazvinzwa. Zvinoita vamwe vanhu. Saka chinoitika mai ndechekuti eh, Barangwe ndakakutaura nezuro kuti kadai ari murume wacho akuripotera value yemashoko awakataura inoripa mombe. Andakutaura nezuro. Iyo apa uri kugwa nemunhu asipo handiti uri kugwa nemukadzi wemunhu ka urati uchagwa kaviri. Iwewe manje zvawakataura zvisingatendegwe zvichipinda munzeve dzamambo. Mambo vari kubhadharisa mbudzi shanu. Iwe dzinouya rini? Ndati dzinouya rini? Iwe handisi kuda kuti utsvake. Ndotsvaka handina, ndotsvaka handina. Watanga unoziva kuti une imwe mbudzi yausina kubhadhara pano? Handisi kuramba mambo. Ndati uri kuziva kuti une mbudzi yausina kubhadhara pano. Handi wakapa excuse yekuti ndichatsvaka. Kubva patakakutonga last year ukati ndichatsvaka wakazouya nayo mbudzi yacho? Yanga iri nyaya yekuti ndandaisa zvinhu mudare rokuti ndichiti pamwe kuti ndikaona wanga zvidomba. Ndati wakazouya nayo here mbudzi yacho? Handina kuuya nayo. Saka nhasi unotsvaka nei? Kana wakakundikana kutsvaka mbudzi one, nhasi unotsvaka nei? Ndoita mamwe maitiro mamwe. Ekuti udii? Ndotsvaka. Saka uri kuuya nadzo rini? Ah, iwe unoziva kuti iwe uri kutinetsa panapa iwe ndomugariro wako ndiri kuti wakakundikana kubhadhara mbudzi one pano handiti saka five uchadzibhadhara nei ndozvandotaura kuti wakamboti ndiri kuenda kunotsvaka ndikati ndotsvaka nanhasi handisi kuramba saka iyo mbudzi yacho one wakaitsvaka Handina kutsvaka mambo, ndaenda isa zvinhu mudare ronzi pangu panga wane Saka zvawakazofela wakadzoka here kwati ndaishaiwa mbudzi? Takaita mamwe maitiro. Handi wakagara ukanyarara ukafamba uchitaura kuti inini hapana zvavanondiita, handi ndozvawaitaura? Ndichiudzana naye mambo. Ndiri kutaura kuti action yako ndozvayaitaura. Nekuti hauna kudzoka ka kuzoti mambo paive patataurirana kuti ndichadai ndichadai ndakundikana nezvikonzero zvinoti. Handiti? Wakaramba wakagara kumba kwako. Ipapo ndiregerere. Saka mbudzi yacho dziri kudiwa dzavangani? Taura kana muromo wako shama toda kufambira mberi. Mati 6. Ai ndati iwe uri kuti dzakudiwa dzavangani? Matara muti 6 ma. Dzava 6. Saka plus yacho chinzwa manje zvandakutaurira. Ndiri kukupa mazuva anokwana kuita 5. Ouya nembudzi panapa ngani? Handisi kuda tumbudzi twakadai. Because iwo mashoko ako wakataura hadi hatokodzeri. Ende uchitaura munzeve dzamambo vachizvinzwa ndirakuona ndoitwa sei handiti? Kana wafeila ndokuisa kumapurisa. Ndakuisa kumapurisa ndoenda newe kukoti. Unopuwa judgment namagistrate. Onyatsosevha. Nekuti iwe uri kuti ndinopara mhosva asi handina chinhu ndinokuona kuti vanondiita sei. Saka kana wakundikana kubhadhara mbudzi dzandakutaurira 6 mu 5 days ndiri kuenda newe kukoti. Ndoda kumbogadzisa unhu hwako iwewe. Ndimboona kuti nharo dzako dzinobva papi. Aungataura then ava mai ava imi mai imi tarisai kuno musapindire nyaya dzemaraini asi nemhaka yekuti hamuna shoko rakaipa ramakataura uyu rinonyadzisa munobhadhara mbudzi mbiri huku mbiri manzwisa pano pamambo kana munhu auya nenyaya dzake dzekumaraini musakomente munosiyana nenyaya dzekumaraini itai nyaya dzepamba penyu handiti iwe mbudzi 6 iya yawaibvunza kuti yakarova iya imi huku mbiri kana imi muchida kotaurira murume wenyu kuti wakandituka achiti nezvakati nezvakati murume wenyu achizouya padare ozouya asi apa ndiri kumubhadharisira nyaya yekuti vanhu havafaniri kukutuka muraini vachituka futi nemashoko asingaiti anotonyadzisa kuti ambuya vanenge vakagara nemukwasho wavo iye anotori nevana varipo pamba vaduku anenge achivadzidzisa kuti kudii aitaura mashoko asingaite iyoyo usiku futi unoziva kuti usiku mavoice anoenda saka pandakanyarara pape waifunza kuti handina kuzvinzwa wano ndakapusa saka uya usaina apa 5 days ndikuda mbudzi 6 pano ukakundikana ndakuenda newe kumapurisa.